Zvino ndauya mani panyaya nesa 2023 apa natopedza paekonoma 2023 igore remasimba evanhu 2023 ndeyekuti munhu wese toda kukuona wakaretsisa kuvhota vakanyoresa kuvhota nimbokuona nechigurwe mudenga aiwa musangosimudza zvokunakidzwa ka makanyoresa here chigurwe chakanyoresa ngatisimuke mudenga umunwe pesulu imunwe pesulu igutuko yezimbabwe notenda vana vezimbabwe na 2023 yakuuya ndakanzwa masabhuku aona nhamo mumaruwa ari kuzinyora vanhu niki munyime mbeu uyo ngaapuwe mbeu nokuti ndewemusangano siyananyai nekutora masabhuku semijibha yemusangano sabhuku ndewe munhu wese changaoza hapana risina nhopi hapana risina mhodzi ita kuti munhu anogara munharaunda yako umuremekedzi ndikutenderera manje mumalo zevhanesem ndikusangana nemadzishe ndakati kana vauya vachikunesai nyararai toda kupedzerana navo pamberi apo nyaya yesanduko yakuuya vanhu vese mune vabereki vari kumamusha shoko ngariende mhere ngaiende kumusha kuti nguva yakona yesanduko udza munhu wese kuti hatibatanei tiendese kushanduko